Right, ini ndoitwa Peter Mzengerere, one of the aspiring candidates vari kumira pa MP ku Epworth constituency. Mungati aspiring and my results akatobuda makamira papi. Right, my results, in as far as I'm concerned, those results are fake results. They do not represent Chokwadichi Epworth constituency. We are talking of Epworth constituency as a constituency in a population inoverengwa se number 5 muZimbabwe mese. Tichitangana Harare province say number 1, number 2 toenda Bulawayo, number 3 tinouya Chitungwiza, number 4 Mutare, number 5 Epworth. So for us to say Epworth constituency nekukura kwayakaita yonzi iko yakaburitsa that small figure ye less than 5,000 votes, then we are just lying. Tiri kunyepera musangano. But I think ngatimbodzokera pakufambiswa pakaitwa sarudzo idzi. Right. Imimi sema aspiring candidates manga muri involved here and to what extent? Right. Isisu hatina kuinvolvwa pakarongwa zvinhu zvese izvi because information yatinayo at the end iri kutaridza kuti 1 pakanga patori neurongwa kudhara waitaura kuti one of the guys watanga tichikondesa naye anova provincial PC by the name kuda kwache Damson, he was the favored candidate nevanhu vaifamba navo. 2 patakatenderera mu-constituency mese muma-wards, ma-different wards, tichita ma-campaigns, you'd find kuti Damson aiwa nechibhazi chirori nezvimakombi zvaitakura vanhu vachiuya vachikonzeresa noise iya yekuti like kana tikasumuka tichida kuadresa vanhu iye nevanhu vake vaive vanenge vaitandikira vaita noise kuti titadze kunzwikwa zvatotaura. Iye akasumuka pobva pabatwa ruzha rwokunge ane ground. That is the other point. Then the third point, iye nekuziva kuti paground haana vanhu akaenda kunotora vanhu vari Solomio. Kana iti Solomio is an area iri outside Epworth constituency. Akanotora vanhu vari kunonzi kuCaledonia is an area iri outside Epworth constituency, and the evidence is there to show what I'm saying. Vanhu vatorwa vakauya vachinzi ngavauye vavote kuEpworth maprimary elections simply because akanga akagadzira ma-cell structures ainclude vanhu ivavo kudhara. Saka vakabva kwavakabva vachiuya kunovhota nekudzokera kwavakabva. So in other words, what you are saying is good. Right now Epworth in a 33 political districts. Of those 33 political districts, in an average of 1,250 members, cell members, they registered in each district times 33. It gives us a total of more than 40,000, it's something like about 40,000 votes. Of the 40,000 votes, kana titi zuwanu wakavota, there are less than 5,000 of the 40,000 votes. Where are the other votes? So that's where we are standing. At the same time, iye pa aka identify moment yari aitenderera ma-wards, pa aka identify kunoti ini area yakati ndiri weak, area yakati ndio yandakasindira. What he did was very simple. Akakwanisa kuenda kuma-districts aida kushandisa kunoriga election. Anosanganisira district inonzi Nyadzonya kuward 4 nerinonzi Nyikavanhu kuward 4. Ndobva wapa ballot papers at exactly 8 o'clock in the morning. Vanhu vakatanga kuvhota from 8 o'clock kusvikira na 11 dzemanheru vachivhota. Get me right. Kuma-districts mamwe ese aya, he never did anything. Akapa a limited number of ballot papers so that waida kukompresa, waida kusilenza zvido zveruzhinji rwevanhu. As I speak right now, we are saying election yakaitwa yakapera, but to us election haina kuitwa haina kupera, because district inonzi Shingira Magamba Ward 2
rakavhota vanhu only 30. Okay, are you saying kuti 30 out of 1250 30 people are representing a district? Okay, fine, tobva padistrict reshingirai magamba toenda kunonzi kutembwe 1 nekutembwe 2 wakapiwa maballot papers 414 for the MP, right? Wapiwa 414 kuti tiprove kuti zvesure hinyu kuti anga asina ground. Tembwe 1 and 2, these are two districts that would require an average of 1250 times 2, that's 2500. But 2500 was around 414 papers. What does that mean? The other point being kuti munhu wavakatuma nemapepa kuti endesa mapepa ku constituency kuti anodistributwa kuenda kuma different centers kwari fana unovhotwa, munhu akapiwa 9000 papers anonzi kwaramba aine mwe coordinator wainzi constituency coordinator anonzi Mandiona, Joshua Mandiona, vakatiza nemaballot papers, and this is on record, zvinhu zvisina chitsotsi but zvinhu zviri on record. Vakatiza ne 9000 ballot papers vakaenda nadzo vakanohwanda nadzo kwakawanda nadzo vachisiya vakaunganidza vanhu masenders vachiti ivo tiri kuuya vachiita inonzi delaying tactic kuti zvinzi tavhara kuvhota vanhu vasina kuvhota. Right now as I speak there are other districts also dzisinotombobvira dzakavhota zvachose. Example being paward 6 tine Chimurenga district haina kuvhota, isina tombobvira topiwa ballot papers zvachose haina kuvhota. Tine district inonzi Simon Muzenda ward 7 arina kuvhota. Tine district inonzi this other district, it's unfortunate kuti kangano zita, but we've got districts dzisina kuvhota and I've got everything on paper zvikuratidza kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Makambedzere uchidza nyaya kuwakuru mariposi takanyora takaendesa and taendesa mariposi I think ndinokwanisa kutoshowa a copy yereport randakaendesa itone chidhindo chekucommissariat chikuratidza kuti iko what happened in Epworth was just election fraud, kubiwa kweelection zviri pachena. At the same time tichinyepera president waMnangagwa, we need our president to win, just you should know that tikuda kuti president wawine but ngawawine wachiziva chokwadi chiri paground, kwete kuti toti isisu president ngawawine handitika asi tichiwanyepera chiwa pamafigures efake. That is wrong, because at the end of the day the same people who claim to be very close to the president, the same people who claim to protect the president's image are the ones who are kuita run around wachitema president magombo through kuwasvibisa through kuita this war fraud. President is on record saying let's have free and fair elections, but right now what they are doing zviri kupenda picture ipi even to the outside world. It shows kuti vanenge vachinzi vanhu vapresident Mnangagwa because vana veZanu-PF, but at the same time what they are doing zvakatosiyana nezviri na president. So in other words what they are saying is vari kutanisha image ya president simply because of personal interests dzavanenge vainadzo, of which that is wrong. Kufunga kwenyu sekutaura maita kuti mudati president vawe nekubirirwa kuri kuitwa sarudzo nekugunun'una kuri kuita vanhu vangavhotirere vaMnangagwa? President waMnangagwa, as I speak right now, I've got a lot of people who are saying kuti we are prepared to vote for the president, but these other candidates let them smile and forget. That is point number 1. Inini ndikutaura zvinhu zvandakanzwa ende zviri kutaurwa nevanhu, and it's up to you also kuti mufambe mumusha muchinzwa kuti musha uri kufungei zviri maringe nepfungwa dzevanhu. But truly speaking my brother, uku ndo kunonzi kutengesa city kwaitwa kuEpworth kuti ngariende zvaro kuopposition, because nyangwe ndikatora vanhu vanga vachinditsigira ini ndichivati handei tinovhotera whoever ari kunzi awina paprimary, ivo vachitoziva kuti hazvinoitwa zviri pamutemo. Zvakafanana nekutora dhongi ndoriendesa kumvura, handigone kurimanikidza kunwa mvura chero ndimire zvinenge chero ndikatoteketera nekudii harinwe mvura nekuti harisi kuda mvura. Matauro amaita muratidza kuti muri munhu anogara munharaunda yeEpworth. Iyi candidate yakawina iyi munhu anogara muno here, munhu anoziva here matambudziko ari kusangana nevanhu kana kuti sekutaura kwamaita kuti candidate yanga yakatonzi inofanira kuva? Right, inini ndakakurira muno muEpworth. Primary education ndakaitira paEpworth primary ward 1, secondary education ndikaitira paEpworth secondary ward 5. Ndikarora ndichigara muno muEpworth, ndikaenda kucollege ndichigara muno muEpworth, ndikarora ndichigara muno muEpworth, ndikaenda kubasa ndichigara muno muEpworth, nanhasi ndaane mhuri yangu ndichigara muno muEpworth. Hamuna koni yamunondiudza Epworth andisinganzwisise. The candidate watora nezvaye anonzi kuda kwaShe Damson. In the first place munhu akakoptwa pakati kwamacorruptions ekuenda kwaRep province. I was a provincial member, but because they knew kuti mashandiro atopita toshanda zvinhu zviri pachokwadi zviri pachena, vakadevisa a plan yekuti vanofanira kundidonhedza inini with my fellow other friend wangu andanga ndinaye kuprovince
wakati zviri nani tidonhe pasi because wanga wakagadzira chinhu ichi kuti patinosvika 2018 hatifaniri kuva disturba paplani yavo kana paproject yavo yekuenda kuzonopinda kuti akambena saMP. So the thing is, one, kugara kwake kuno chaiko chaiko paanogara chaipo panonzi paari kuti anogara paanoclaima kuti anogara hapasi pamba pavo, pamba pemukoma paakauya kungonogarawo. 2, kuuya kwaakaita achipinda history yake munhu wemacorruptions, kubvira achipinda whether mudistrict yamuchama akakopwa sasecretary wedistrict kunonzi kuzido zvevanhu district, akopwa kusvika sasecretary wedistrict, then munhu anonzi Godwin Gomwe chairman waRep province youth league paakauya madhezi akanzi izvo paitwa zvainzi magama talks chichi those days they found kuti zviri easy kuti wabvise one wedu within the system anonzi Tendai Diwa wakamureplace na Damson seco-option. Damson akaitwa deputy secretary for lands. Aitwa deputy secretary for lands, that's when he took the advantage yekuflisa vanhu. Muno muEpworth we have got examples of people wakabirwa mari, wane mareceipts awakatorwa mari wachinzi tichanda kupa mastenzi uCaledonia, vaniwo havana kupa mastenzi. 1, 2, akaenda uCaledonia kwacho he was responsible for the allocation of stands uCaledonia. Kunova ndoko akaba mari dzakaita kuti atenge whatever zvaakatenga kuwepari nhasi. At the same time, that this dirty man that is using to run around achipomba kuvanhu vaanofungidzwa kuti vane influence kuti vamufarire, but on the ground munhu asiri kudiwa. Right now ward 4 chaiyo kunwa kwaanoclaima kuti anogara kwakaita violence, akacheka vanhu nemapanga. One of the guys dainda ndaikwanisa kumubata nhamba dzake, maikwanisa kumuona munhu iye akachekwa chigunwe nebanga simply because he doesn't support Damson. So we don't know kuti kana violence yakushandiswa pama-elections, does that make sense? Where are we going? Right, vamudzengerera mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZanu PF pamwe neZimbabwe. Takatarisana nesarudzo muchitaura sekutaura kwamaita zvakabuda kuno kuEpworth primary elections. Right, chekutanga ndoda kuti musangano uzive mashoko angu akanangana na president muri kunyeperwa kuti kuEpworth kune kugadzikana. Epworth hakuna kugadzikana zvachose. Reason iri yekuti vanhu havana kuvhota. Vanhu zvavasina kuvhota they are complaining. And complaina kwavari kuita vari kuti tichasangana muballot box. Inini I'm just a nobody. Handina control, handina power rekumisa vanhu zvavanenge vafunga. Even ndikawadedza ndikauza kuti ngatifambe takadai ndambota pamuenza sokuti ndinogona kutora dhongi ndorendesa kumvura, but handigone kurimanikidza kunwa mvura. Point number 2, we are looking at a culprit. Munhu ane nyaya dzake dzimwe dzacho dzitori nemapepa. Even paakasuspendwa muprovince, akasuspendwa kwete nenyaya yekuti hanzi ari kususpenderwa nyaya yekunzi atadzira musangano. No, akasuspendwa nyaya dzecorruption. Corruption zosanganisira nyaya dzeuCaledonia. But now he wants to mix these two things for people to feel sympathy, kuti wasympathize naye wachiti iko ari right. Now, because ane access by being a provincial member, by being the provincial PC, akazvigadza asina kuvhoterwa nevanhu, he is taking advantage of that kuti amove around achinyepera vangave vakuru because of the position ya provincial PC. Now what we are saying is very simple. Kana musangano uchida kuwina ngauye paground ugadzise zvinhu paground. Kana usingade kuwina, inini samudzengerere ndiri kuzvidistanza, ndiri kuzvisudurutsa, handidi kupinda pamama anonzi unnecessary fights akafanira neundonyatsoona inini kuti tiri kuzuzurudzwa unodonhedzerwa mugomba ndoramba ndichiteera. That is wrong. At the end of the day, mangwana chero ndikapaumba zvinenge ndikataura zvinenge kuti handei kuZanu PF, people will never come because of mascars avainawo takatarisana nemukomana uyu. The other point being, kana iye aifila kuti anowina, why is it that akaenda papolice station kunodedzera kuti mapurisa zvamukuita zvese mirai zvamukuita zvese zvokuverenga nhindi ne the real statistics anga adziwana kupi? Mapurisa kwanditi anoclaima kuti he is the godfather of Epworth simply because he uses violence. Ani madhokesi mangana akiitwa papolice station asati aactionwa simply because he is the godfather, ari kushandisa maconnections ainawo. So we are no longer afraid of that. Zvavari kuda ndo zvatiri kuda, tazvimirira. If they want to kill us, let them do so. Thank you so much. Ndokumbiroka zita renyu. Zvakanaka, ndoitwa Simbarashe Manyika. Comrade Manyika. Yes. Tokunzwa kuti mune kugunun'una nemaitirwo akaitwa sarudzo dzemaprimary elections dzeZanu PF. Zvakafamba sei? Hongu,
kugunun'una tinako zvakanyanya handingati sarudzo dzakaitwa semaitirwo adzaifanira kuitwa dzese, nekuti chinangwa chesarudzo dzepuraimary kusarudza mumiririri webato anodiwa nevanhu, anosarudzwa nevanhu, zvichireva kuti munhu wese anofanira kunge akapiwa mukana kuti asarudze mumiriri webato. But zvisinei, zvino kana sarudzo dzichinge dzaakuitwa munzvimbo iyo neiyo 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 dzisina vanhu veruzhinji vakamiririra bato, handifungi kuti sarudzo dzatingakwanisa kuti tava nemumiriri weEpworth akasarudzwa nevanhu. Ndo pane kugunun'una kwedu chete kwekuti imwe ward inenge iine maballot papers akakwana, inouya nguva dzakakwana, koita maward mamwe anenge asitorina zvachose maballot papers, koita dzimwe maward mamwe ekuti mazita evanhu vakanga vari kuitawo aspiring like rangu inini, pane imwe nzvimbo kwanga kusina zita rangu. Zvino handifungi kuti ingava sarudzo yatingati yakaitwa ikakwana, ikaitwa nezvido zvevanhu, inoshayikwa mamwe mazita emamwe macandidates. Zvino vanhu vaida kuvhotera candidate iyoyo handizive kuti vakaita sei panguva iyoyo. So ndo pane kugunun'una kwedu kuti Epworth amongst mamwe macomplaints ese ari kuitwa mune mamwe maconstituency kune dzimwe nzvimbo nenyika yedu, hachisi chinhu chete cheEpworth, chinhu chato chenyika yese, kuti pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka, zvisina kufamba zvakanaka pasarudzo dzepuraimary dzeZanu PF. Musangano wedu tinouda ende tinoda kuchengetedza gwara remusangano wedu. Hatidi kuti musangano wedu unge uchiiswa musango maybe nema-individuals, very few elements vanenge varipo varoda kuuya kuzovhiringidza. Hatisi kuzoziva hedu maagenda evanhu kuti akamira sei, asi isusu kunyanyanyanya isusu vechidiki nguva ino hatisi kuda kuti musangano wedu uende musango. Ndipo pane kugunun'una kwedu pari zvino. Vamanyika, ngatisinye ma-sale register. Yes. Kunoku yanga yakamira sei? Vanhu vakanga vari mumazita avo akanga ari muregister iroro vakavhota here? Pane rimwe here register rakazoseenzeswa musi wesarudzo? Zvakafamba sei? Iro ranga ritori dambudziko. Ndinotopa paexample yekuward 6 kwekuti maregisters zvinhu zvinoshamisa uye zvinotyisa, kuti unoti muchairman wesel anoshayika muregister, ndiye mutungamiriri wevanhu musel, but panozotariswa register hamo, secretary wesel anonyora wacho register hamo. Pane mamwe masel akauya asingazivikanwi nevanhu vakati hatikwanise kuvhota nepamusana pekuti hamuna mazita edu. Vanhu varamba, vanhu vamirira musha wavo, ndo panozobudiswa kunzi aiwa azowanikwa rare chimangwana, kunzi azowanikwa mazita pane masel akanga aripi. So nyaya iyoyo yakaitika, kune mamwe akazongowanikwa auzara nevanhu masel kuti hatisi kuziva, ende zviri kutobuda, ende zvitori neevidence. Kune vanhu are prepared to testify. Vasiri vekuno kuEpworth, tine vanhu vekuCaledonia, tine vanhu vekuSolomio vakaiswa mumasel, vakaiswa vakanga vaine mazita avo vakanga arimo, vakauya vakaitwa bus in kuzovhota kuno kuEpworth. And ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuchema izvozvo izvi, kuti dai process yacho yatotangidzwa kubva paself verification, kunyanyisa kuonekwa kuti sel iri ndiani, apa ndiani, then the whole thing can go again. Tinyatsoziva kuti zvakuitika zvakanaka. Zvine threat, we have got a very big threat izvozvo. We are not settled. Hatisi kutoziva kuti general election tinenge takamira papi semusangano. Nepamusana pezvinhu zvidiki izvozvo as small as a cell register zvanga zvisina kugadzirisika. Message yenyu kuna vamunangagwa, president webato reZanu PF? Ndiri kutyira president vedu comrade Idi Mnangagwa, ndiri kutyira izvozvi. Handisati ndamboona mumakore angu ese andararama mashoma iwaya, kana mumakore 38 atararama as an independent country, vanhu vemusangano vachienda paHQ pajongwa kunoimba kuti bhora musango asati zvakamboitika. Kana kunzwa vanhu vemusangano, it's all over the social media, vanhu vachiimba vachikurudzira mumwe mutungamiriri weopposition iri vanhu vemusangano vachiti we are prepared. Now our message even kunoku sevatsigiri sevana veZanu PF is kuti ndaikumbirawo hangu, dai zvinhu izvi zvatangidzwa, we do not know where this is going. We have said this is a new era, and takapiwa mukana November, we thought we are in the new dispensation, but then this dispensation is full of doubts now. We don't even know where we are going as a party. We are very much concerned. Thank you. Right, stand here. Taurai Kandishaya, aspiring MP Epworth constituency. Vakandishaya, tikunzwa kuti muri kutsutsumwa nekufambiswa kwakaitwa maprimary elections ebato reZanu PF. Chii chakaitika kuno? Chekutanga hakuna primary election ratiri kutsutsumwa nezvaro because harisati raitwa.
kana vita zvatinoti murutisi isu tiri kuteera zvakataurwa napresident vedu kuti the voice of the people is the voice of God. Saka kana zvinhu zvichiitwa zvisina vanhu zvisina ruzhinji tinoti hazvina kuitwa, hatigoni kuzviteedza. And it's very sad kuti our president has been poisoned again. Akapoisonwa pekutanga physically but now azopoisonwa systematically. So hakuna election rakaitwa. Dai election rakaitwa tiri kufara ka. Dai murunzwa kuti kuna akawina. But all these people vakaungana panapa. If statistics dzichitaura kuti vanhu vane maBVR vari mumasewers anope 43,000. Zvonzi pawina 3,000. If you go to kumawadi kunzi kwaifana kuvhota vanhu 2,000 ponzi pakavhota 125. 1,925 vakamirira kuti toda kuvhota. So hapana election rakaitwa. Ndiani ari kunzi akawina unoku? Ari kuzvita akawina ndikuda kwaZimdiTv. Sei muchizviti akawina? Ndimakanga muri kunoku. Chaari kuzvita akawina, one comrade, ballot paper achiuya. It was not transparent. He is the only candidate aiziva kufamba kwamapepa. I even phoned him kumuti comrade mapepa akupa akandozoti mapepa apadombo. Ndiye gaiziva. Then the next thing, the police station iri apa. Inonzi first ward tichibva police station itembwe ward 2 pasera. It's less than 2 kilometers. But coordinator because vamupa mari mudhara anonzi Joshua Mandiona obva atanga kunosiya mapepa ku ward 4 which is close to 5 kilometers achisiya apa. 8 o'clock vane mabaloti. Abva ikoko the next ward inoona mapepa eward 5 iri apa. Hapana 55 kilometers inozoona 3 hours 30 minutes later na 11:30. Saka mabaloti paper esa akasvika akasiyiwa ku ward 4. Of which ward 4 musi weSaturday majoint campaigns hatina kuona mukana wokutaura izvo. Damson angosimuka akaimba chisungo takasunga vanhu vake kwakutoita revolt kwakutosimuka kuti musangano wapera ndokwakutanga kunoiswa mapepa kuti vaone kurigira ikoko. So isu tiri kuti hapana primary election rakaitwa, vanhu vakavhota ndikwaramba Kopaki Joshua Mandiona nakuda kwaZimdiTv ndo electorate yeEpworth vari 4. Saka kufunga kwenyu zvinoitwa sei? Zvinoda kuitwa kuti tirakuenda kumaprimary elections like in ward 6 vanhu vakamirira kuvhota even to this day. Chiri kungoda kuitwa ndechekuti tiende kumaprimary elections because constitutionally even pakalonjwa operation restore legacy vice president vachiwenga vakasimudza bumbiro remutemo iri rinopa munhu mademocratic rights to vote. Even the constitution of ZANU-PF inotaura kuti every member ane kodzero yekusarudza leader waanoda. Hatitungamirwe nemunhu anobuda nemuradio nemunhu anobuda nemunewspaper. We even takaendesa macomplaints but we are surprised kuzonzwa kuti NPC vanozobuda itaura kuti kuda kwaZimdiTv ndiye akawina. Does he stay in Epworth? Hatitungamirwe nemunhu anobva nemuradio, hatitungamirwe nemunhu anobva nemunewspaper. Ini ndikadyiwa nda problem ini ndinomusapota ndonge taenda kuma elections. But vanhu vese ukafamba everywhere vanaona kumuvhotera saka akawinira kupi? Imagine one district munhu anoita 674 are 1, number 2 aine 12. Tainyovengwa zvakaita sei kwese? Ainyodiwa zvakaita sei? Saka mashoko enyu kuvakuru vebato reZANU-PF ndeyekuti chii? Ndechekuti vazive kuti vakuru havasi vari kumaofisi. Vakuru vanhu vari pasi because ndo vanopa mabasa kuvanhu vari kumusoro. Ende zvinhu kana zvatanga kudai so ndo matangira akaita zvinhu zvaMugabe izvi. Mugabe akatanga achitukwa kusocial media achitaura kuti no social media ina basa kusvika azoseta ministry yecyber specifically for WhatsApp, specifically for Facebook. Ambotanga achizvandamaina noisy vakaisiya ichiendera mberi zvinokuvadza party but isusu hatisi kuzoregedza party chikuvara because tiri vana vemusangano because of an individual akatosvibawo kuti he moves around achipa ma-allegations kuvanhu vemuG40 inde andiri mulacost over and above. He was part of the G40 cabal. In fact he benefited kuG40 more than anyone else. What was he doing in Caledonia? Achidhirana kasuku here andi akabenefita uko aibhadhara makombi aitakura vanhu vagrace vachienda kumarallies uko. Nhasi unobva adzoka wasvikoita override vanhu vese otaura kuti inini ndindaapa mberi vhotera inini. Ende chimwe cause iripo, we don't go to a general election tisina an elected provincial structure. Provincial executive yatinayo kubva kuna Masimirembwa, I phoned him. Masimirembwa, Damson ari kuita izvi nezvi akandipindura kuti ingoitewo zvamagona handimugoni. Mukarati chairlady wareprovince akauya padomba akakambendera Damson inove a total breach yema-rules and regulations e-primary election. And I refer kutsamba yavamunangagwa pavanga vadzingwa vakati those who breach the party rules and regulations vachifunga kuti they have outgrown the party are free to go out and form their own party. I'm referring this to Masimirembwa, to Mukarati and to Damson as well. Saka vanhu vasina kuelectwa comrade havagone kuitisa election because havaziva kukosha kweelection. Mai Mukarati vaive vachikambendera Damson. Masimirembwa wandipindura kuti ndakamutisa kauri chair pachii kana uchindipindura kuti onai zvekuita handino option. So I'm saying even kuna NPC vari kugeje it's good kuti vari new polity bureau and PC watachifungiridzira kuti anenge akachena aita zvake zviri smart but ngawasabatiswe madhaka. But sei kwachinzi hatimugoni? Akanyanyotsikira pai munhu. No, haisi nyaya yekutsika. Inyaya yekuti ndati structure iyi ndeye ma-co-options yekuti ndinotora hama yangu ndotora hama yangu. So Masimirembwawo akatoitawo zvisina basa kumabvuku. Saka inyaya yekungoti inini kana ndaita zvisina basa ndikabudirira kwangu haisi problem. Iwo itawo zvisina basa kwako ubudiriro kwako. Saka hapana anokondorera umwe because matsotsesi. Imagine Mufakosi munhu anowina ne111 votes on the MP.
munhu anowina ne873 obuttons waMP munzvimbo mune elected of more than 30,000 taakuita minority rule. Even Smith was better than this, but isusu hatisi kuzoregera party china musango. We will fight. Zita ndiani? Ndonzi Thomas Goyer. Goyer. Yes. Ndikunzwa kuti maikwikwidzira musarudzo dze-local government. Icho. Makabudirira? Handinobudira, ndakabirira. Sei muchiti makabirira? Because kuma-district wakatanga kuvhotisa na11 takashanda only 3 hours. Then kumwe kwacho takashanda futi another 3 hours. Kumwe kwandakabirirwa wakatanga na 9 wachipedza na 9 dzemanheru. Sakurati sarudzo dzemene muipedza dzinafamba zvakanaka. Hazvina kutombofamba zvakanaka zvamuchose. Saka vaikondrora sarudzo ndanani? Ndoana Kadumbu naKwaramba. Provincial members. Nona Damson. Vari ku-executive ye-provincial council? Yes. Saka vanga vakarongana pachavo kuti ndingi ndianoenda uko ndingi ndianoenda uko. Ichokwadi. Like wandaikwikwidza naye anonzi Hoti wachi anonzi Chamunorwa. Munhu akakoptwa from cell to district achibhadhara $500 achita kuti arumire ward 5. Anenge achibhadhara kunani? Aibhadhara kune vanhu vakaita sawana Damson nawana Kwaramba because ndiwo waikoptwa chi munhu iyeye. Kunogova kusina ma-elections but vanhu vairigwa. But provincial members vane vanhu vavavera kuti vapinde pama-positions. This is what exactly happened. Because how can you say kuti munhu ane 30 mavotes but tisimisa 30 mavotes zvonzi avhotwa ndiwayo wadi inenge ine 6 kana 5 madistrict kovhotiswa district 1 no 30. Saka hakuna elections yakadaro. Ya kunoku inini ndinonzi Machaya knowledge kunoku hakuna kufamba zvakanaka. Ini ndiri chair youth mutembwe 2. Nyaya yakaitika ndeyekuti kwakauya kusina mapepa ekuvhotera ma-MP maballot paper anga asipo. Ndokubva taramba tikati hativhotere pabhuku harina security. Ndobva wazouya kwakumanheri kuma6 zvikanzi mapepa auya tikati abvepi hativhote usiku hatisi kutiza. Saka kunoku hakuna kuitwa election pamabranch 14 kwakavhota 1 branch. Zvichireva kuti iye wacho anga achitemba nebranch nemadistrict iyaya haana kana kwaakakwanisa kuwana nekuti kwakavhota vanhu vashomanani. Imo muward 2 yatiri ward yedu ine vanhu 6,050 weZanu-PF wari mumaseo asi kwakavhota vanhu 400. Aizowina sei munhu akanga akatsigirwawo nesu nekuda kwekuti hatina kuvhota. Tiri kutonzwa kuti kwakaitika election isi takatoitarisira ngaiuye election tivhotewo zvakanaka, tivhotewo tikwanisewo kuisa watinoda nekuti tikatadza kuisa watinoda vanhu vese vamuri kuona musangano vanouda asi tikatadza kuisa watinoda pana president tinoti good, pana kansela toti good, pana MP apa ticharirowera musango nekuti hatina watasarudza watiri kuda tichaisa musango saka toda zvinhu zvake zvikuitirwa kaizvi pakaipapo nokuti vakomana vanonzi vaDamson vakaronga chinhu chavo kuri kwedu kuward 6 kudistrict yedu inonzi Chimurenga neRobert kune madistrict 4 takaunzirwa isusu mapepers ekuvhota handiti emaseo sheet yedu isusu panga pasina masita edu ini ndiri secretary wedistrict kuyouth masita rangu ranga asipo machairman masita wanga asipo handiti vane semusha masita wanga asipo uchanikwa noukadhoni yakasara Damson handitika and of which Damson wachona ndiaifamba nemacoordinators vachidistributa mapepers macenters handiti maiverenga mapepers ndianenge anawo achizira kuti takatogadzira chinhu chedu saka kumana tesa nyika president ngaone zvokuti ane nyaya iyi isati chaipa kozi handisora zvakawanda isusu sevanhu veZanu-PF kuno Epworth sezvo tisina kuvhota tikuti pamberi naED Mnangagwa pana MP nakansela tikuti bhora musango ndatenda. Inini ndiri panapa ka point number 1 ndekuti province yacho yese yadzoka yaita kuti it's full of candidates. Province yese kubva kuna chair wacho ka saka kune kupesera ma candidates ega saka how can ma candidates run this thing iwo ma candidates oda kuti iyo ndiwapinde papi saka kuti wanenge wachita in their favor. Ndakaenda ku province tadedzwa ku province kuti uyai since pa election yapa ma chairs edu they are some of the candidates saka zvikanziwa mungawai watore chi mapepa takasvika ku province kuma past 1 tasvika province mapast 1 ndobva pabuda mapepa 9,000 achinzi auye kuma ward anga asati apedza kuvhota meaning ward 2 patembwa apo ward 7 kumabvazuwa ne ward 6 pakabuda 9,000 mapepa but pa 9,000 yabuda ka chingobuda mutauni cheteka Kwaramba na coordinator kamdara kamewanza ani tsarake ne mapurisa 2 anga waripo wakatochengeta mapepa hanzi mandiona
wakatiza nemapepa kwakunya nemapepa kumasasa kunobuda kumasasa kujempiba nemapepa ari suppose kuya kuno kuEpworth ndobva wazobuda nemapepa kubva kuma2 ikokuka wakuzosvika pano panotanzi pavhoti wamabvazo apo na4:30 kubva kuma2 kusvika na4:30 wangu wari pai nemapepa sakuru wati waizivhotera wari mumota wachizivhotera maelection ozongonzi vanhu vabuda zvakaita kubhulawa ainzi akazobata achizivhotera ri mumota ndo zvaita warumawo how can kuti kwaramba ndiye agent waDamson but ndiye ari kudistributa chi ari kudistributa mapepa mapolling stations zvinobuda here izvo zvazviri kunoti anenge achiita chinhu chakika hakuna election yakadaro kura riri hani kuno kuEpworth inoita Rosa Adaidi dos Santos ndiri kuward 3 ini ndiri coordinator wekuward 3 takaenda kuGlenwood takasvika kuma past 2 kwangu nevanhu avhota kana 15 patakazoenda kuma 7 anzi kuna 250 akabva kupi anhu akabva kuya akavhota kwanzi zita rako anonzani Kavukatema zita rake anga simo musero zvikanzi zita rake arimo musero but akazooneka akazoona kupi musero anga asimo ndini ngatitirani ngativhote kuti panyowani aiwa ini netwa Kefas kumbanda ziku ward 4 ndakamirira chizungu ndanga ndiri pooling agent ikoko ini zikundirwaza chaizo nokuti chemberedze kwedu dzakabuda makuseni dzakafumira dzakamuka makuseni seni zviyazovhota asi pakasvika motikari makuseni kanzichi hatina mapapers taita zvekunyora paiti kunyora mapapers vamwe vakaramba kunyora vamwe vakavhota vashoma shoma tapita mukati isusu ndisakati mapooling agent takabvunza kuna officer mupurisa anga ariko takati kwa isusu tichavhota rini kuhanzi tichavhota taita sei kana mapedza kuregister vanhu tapedza takavhota about 2 hours hanzi zvamiswa mapepa apera vatagarira hanzi achauya haana kubvira atozombouya pakakavhota 143 atobva 1000 something chizungu yange yabuda sikatomboita but chemberedzese zvakatirwadza vakauya vakaisa maoko kumusanawo saka corruption hatisi kuida president atoti pasine corruption ko dzimwe nyika dziri kuona dzekunzi vanzoti kudii patakuenda kumaelections mahombe ndizvo chete ndikutaura ndatombosvika inini ndiri chairwoman weTembwe district ndiri mumwe wemunhu akaenda kuprovince through mapepa auya papolling station yedu pauya mapapers akauya pasina mapapers ema-MPs tikaenda kuprovince unodhimanda kuti kose kusina kuya mapapers ema-MPs zvikanzi tavapa 15,000 mucommand center vati tavapa 15,000 ndikati kwedu hakuna kana 1 bepa kwauya exercise book maexercise book mavapa kuti vaite sei zvikanzi maexercise book tavapa kuti vanyore information yezvinenge zvichiitika kwete kuti aite maballot papers ndikati ndozvaitika kwedu zvikanzi dzokerei munopiwa mapapers tadzoka kunoku kuti tivhote takasvika zvakangodaro hatina kuvhota musi wa29 musi wa30 hatina kuvhota futi zvimwe chete izvozvo saka ndiri kuona kuti zvimwe chete zvataurwa nemunhu wese ngatidzokororei kuvhota kana pasina dzokororo kuvhota inini handikwanisa kunovhotera MP wandisina kuvhotera zviri nani vavakabvisa vacho vatoita maindependent tivhoterei pari zvinozvi idi kana vari murume mukuru anofunga nemapindiro akaita paprogram ngavatombodisova inonzi Harare province chinhu chinonzi Harare province ndo chauraya musangano muno muHarare because Harare province yangoramba iri yemacorruption sei isingavhoterwe masimiro embwauraya Harare province pasine mbavha inini nonzi Nyashagara uzive ndiri secretary weYouth League uchimuringa district tingati musangano wedu weZanu PF wakatanga kupatsanura vanhu pakatanga nyaya dzeG40 neLacoste but chiri kutinetsa ndechekuti paG40 tikatarisa vanhu vakapedzera kuenda kuinterface yamai Mugabe ndiDamson akauya nemakwandama akatakura vanhu paseri pesi paishi mamwe akatakura vanhu kuchimurenga district akaenda nawo kuinterface kwamai Mugabe achiti pamberi namai ana gomwe vabva ipapo Damson madays ainetsa nyaya dzedevelopment chichi adzingwa mupati ameno zvaita achipa vanhu mastand kuCaledonia nanakasukuere akatenga jeep akatenga zibhenzi rake rari vana kadumbu vari maprovincial members vari kuti vanhu maG40 izvezvi
ndovauya vachita musangano papart office nana mai Banzi vachiimba kuti pamberi namai ngativhotirei amai vachita slogan iyo isi chingodaira zvazochinja vakazotanga kuti futi isusu tisi ama-G40 but ivo vaita slogan yekuti pamberi namai vakuti ndo malakosi ndopazvakatangira ipapo. Zvazodaro manje apa Damson neprovince yese vanga vane group rarakanzi Team Damson 2018 but chikuti shamisa anga ari coordinator kana Kwaramba anga ari MC kuma meetings pachitaurwa mitemo na coordinator vaita hatidi vanhu vanoita noise but Damson aifamba nemarori aiti akabva navanhu kuward 1 vaenda kuward 2 vachita noise vachiti imwe candidate ikasumuka yanga isingawa nemukana wekutaura vachita noise asi ivo vaiti imwe candidate ikada kuita noise vaitanga kuerenga zvimutemo zvavo zvaizvikuti hadi noise plus Kwaramba aienda nemaballot box kuprovince group admin wegroup raDamson mapurisa aiti kana vasvika kuprovince vaisara pamasteps paipai vochienda nemaballot box muprovince achinoverengwa naDamson candidate mamwe macandidates asipo. Panapa paEpworth police station pane vanhu vakatoona ballot box ranga received richibuda mota yaDamson mamwe abuda mune imwe mota pakazobuda 1 rakabuda nemupurisa achitomhanya kuenda naro mucharge office zvine mawitness. Saka hatisi kuziva manje kuti vanhu ava zvinhu zvavari kuita izvi kana vachida kudyisa pati vari kumusoro kwavasingasimudze musoro ngavagare vatiudza tisapedze simba redu tichishingira zvinhu zvisingaiti bhozi isusu Epworth constituency pfungwa dzekuvhotera opposition tatisina ndosika makaona macancelors anga ari 7 ezanu PF but kana vachida kuti musangano udyiwe ngavasati waste time zvinhu zvibude pachena bhozi ezvino zvimagedha anonzi ZANU PF vanhu vakutakura vakubvisa bhora rakuda kuiswa musango saka vakasatora action apo kapo vana kunoko vacharohwa inonzi whitewash but isi hatida pfungwedzo ngavagare vagadzirisa zvinhu zvinosazvina kwese. Ndonzi Janet Pwanya ndiri mwana wemusangano weZANU PF ndiri kungoda kutaura mazwi maviri matatu. Mazwi angu anoda kutaura ndeyekuti baba Munangagwa vanga vari mwana weG40 nokuti vakanga vari vice president waMugabe. Vanhu vese vari mukati menyika inei vakanga vari vana veZANU PF vese vanga vari maG40 hatibvise muromo wokutuka kuti G40 nokuti tese takabva kupi ikoko 1 2 tiri kukumbirawo kuti ZANU PF imire yakamira muZANU PF MDC yomira yakamira muMDC kwachekunzi tinofanira kubatana tinofanira kurarama murunyararo rwokuti vanhu vanoronga kutengesa nyika vanhu takaita se takatarisa sarudzo ndisu sarudzo haisi vakagara kuzvigaro pazvigaro zvese zviri kubvira vari muparliament vari kuprovince vari kunational province ndisi tinovaisa saka tiri kukumbirawo chinhu chimwe chete chekuti vakati tiri kuda chokwadi G40 yaMugabe yaiba vakati vaenda kunoizorodza zvaMugabe zvaive nani pane zvamira kuna baba Munangagwa nekuti pavanga vanzwa ivo kuti ndo zviri kuitika mumusha masoja aifanira kunge akatobuda akagadzirisa mapurisa aifanira kunge akabuda akaita se akagadzirisa kana siya yoshe yavaona zvavo maifanira kubuda ita se yogadzirisa hatina kumbovhota inini ndiri muward 2 ndiri kutongogara ndokwandiri the side redu ratiri rakavhota vanhu 32 ndobva tanzi zvaita se handiti ndobva taswera takagarira mapepa zvikanzi mapepa ana Kwaramba nevamwe vavo vainawo 9000 atumirwa ndobva vachinzi vatiza nawo tikudawo kubvunza kuti vaMunangagwa vakwanisa here kuti bvunzirawo kuna Kwaramba kuti mapepa vakaisa kupi nekuti ndiwo president vedu handiti tiri kudawo kubvunza kuti tichiriko here kunguva yerumanikidzo yekuti zvatisingade ndizvo zvatofanira kuita se kuita tadzoserwa vatitora kuna Mugabe vachitidzosera kuIjipita here tiri kudawo kubvunza kuti vanovhota ndevapi vari kuprovince here kana kuti vari kunational province kana kuti vari muparliament
kana muchigona kugadzira chinhu chenyu ibvai machigadzira uko mubva mauya pavanhu motidedza kumusangano mubva mataura kuti tapedza MP we Epworth ndaadhamson tati kana muchida kuona kuti Dhamson haana ende toda kuziva kuti zvabuda panewspaper Dhamson achitaurwa kunzi ndiye amisikidza chimiro chekuwina Epworth kana akavhoterwa nani 1 nokuti isu hatina kuita sei hatina kuvhota atakambonzwawo nemakuhwa achona ari kutaura kuti 1200 chakadaro kuna amzengerere 720 kuna Dhamson 500 chakadaro kuna Simba 300 chakadaro kuna vamwe vachona vamwe vechi5 vachanda kunzwa kuna taurai zvimwe atichaziva kuti munhu anenge aine 720 ari pasi nemunhu ane 1200 ari pamusoro ari kufanira kupiwa chigaro ndiani tiri kukumbirawo kuti baba Munangagwa vangonzwa kuti tati atichada kuramba tichidzvanyirirwa maelections atasarirwa nawo ndeye vakuru tiri kuda ivo vaende vanopinda mugedhi zvakureva here kuti vanotaura ivo kuti ini ndoda kutaura semwana wezanu PF vanotaura here kuti ivo mwana wavo ivo ndiye akunoita baba mumba ivo vaakunoita mwana isusu tidzikire opposition party pachigaro ndoyo chititonga hatisi kuita izvozvo pamberi naMunangagwa pamberi naMunangagwa pasi nemajoti inini ndinogara muward 5 ndiri kudevelopment committee yekucluster hazvina kutiitira zvakanaka kwedu hakuna kuitwa free and fair nechikonzero chokuti munhu anonzi Chamu ane 5 months apinda muward 5 hatimuziya hasi mugari wemuward 5 zvachose mutemo wekuti munhu anovhoterwa kuti ave kansela anofanirwa kunge achigara muward imomo but uyu muwi akasikotenga akabhadhara mari 500 kuti apinde musewo onzizvoni ndiye watava kuvhotera kuti auye kuzoita kansela munhu watisingazivi muward medu akabva kuMDC oya achisikokontrora ward 5 and at the same time munhu imbavha pavanhu vese vari kuti kwanzi development committee stand yaari kugara yakabva kupi ndiye mumwe wembavha ari kukonzeresa muno muEpworth ari kubhekwa naDhamson hatisi kumuda munhu yeye kana akaramba aripo bhora musango akaramba aripo pamberi neZanu-PF viva Zanu-PF Basha chikonyoka pasi nemhandu pamusoro ivanhu wese ndoda kuti munyarara kuti zii tichiteerera ndatenda zvikuru nezvaitika pano pazuva ranhasi ndakamirira Zanu-PF World Veteran Association ini ndiri kunza kurwadziwa zvikuru ndakamisa chibhakera changu kudai ndakatarisa kumabvasuwa kuna vana vakarara panyadzonya pachimai ndakamirira Zanu-PF nhasi Zanu-PF ndiri kunzwa ichienda kumawere zuva nhasi ndiri kunzwa ruzhinji rwevanhu ruchitaura kuti nyika ngaienda kumawere nyika ngaienda paramusango takafira iko mene hata tangagara takatambudzikirai munyika yeZimbabwe kuti bhora musango chokwadi here nhasi nokuda kwebhora point nyika inaina kuuya nebhora point kana kuuya nekutamba yakauya neropa nyika yeZimbabwe
Zimbabwe yakauya neropa. Ini ndakagara 5 years. Ndiri musango, ndakakurira musango ini. Ndichisuda kuzvisunungura kuti nhasi ndisadzvanyirirwe. Nhasi ndiri kuona vamwe vanhu vakutadzvanyirira nyika yacho. Saka pamberi nezanu PF nhasi pasi pasina mhandu. Handidi kunzwa munhu anotaura kuti nyika ngaiende kumawero wamunangarwa huyai paground muzogadzirisa. Ngavauye kumasero munze masero ndiwo akaungana pano zvavari kutaura chokwadi zviri kutaurwa pano. Ndiri kutsigira zvinhu zvose zviri kutaurwa pano hakusi kunyepa chinonzi chokwadi ichocho. Ndaiva ndiri polling agent inini. Nhasi ndiri kunzwa kurwadziwa kana wamunangara wasina kuuya kuno. Chokwadi futi ngadzirire. Dzinosunungura nyika yeZimbabwe zvakare. Takafungidzira kuti wamunangara zvapinda bisiriri gamba. Nyika ichasununguka zvakanaka. Nhasi uno wamunangaro wacho wanopinda sei pagiraundi, wanopinda sei kopachea apa nezviri kuitika. Handimboda kunzwa chokutaura kuti zvati hatitongwi neMDC pasi nemhandu, pasi nemhandu. Ndonzi Leroy, ndine mubvunzo wekuda mbobvunza Damson ndiani nekuti pane pakaitwa rainzi self verification day national. Damson akaunza vice president pamusango mumukoto panzvimbo isina kukonza kuti vice president wenyika anga achisvikapo achisiya nzvimbo yakaita seine local board panosvikira president pamugabe vanochiona kusecondary. Iye ndiani anotora vice president? Iye vice president wenyika anobvuma kuunzwa mumukoto kunzi yaite mumukoto. Reason yangaunzwa vice president mumukoto ndeyekuti zita raDamson rimboshedzerwa museo kuti riri museo namba museo yakati riri panambani. Damson ndiani muEpworth tikuti pasi nemhandu. Indonzi Makangera ndogara ku 7. Chokutanga ndechekuti ndinoda kuti muno muEpworth statistics dzaitwa registration voters tine almost 87,000 vanhu vakaregister. Taenda ku ZANU-PF pakauya VP masero edu mastructure edu akwana tine 43,000 mazANU-PF chete pasina opposition party. Saka chiri kundishamisa ndokuti kana vachiti candidate rawina muzANU-PF yedu povota 3,000 Damson achinzi awina ne3,000, whereas the other 40,000 vachavoterani ende vabuditswa nani kuti vasavote, because taitarisira kuti munhu achawina pamacandidates edu eZANU-PF munhu iye aifanira kuwina at least kuma 27,000 or kuma 30 something thousand. So zvichireva kuti vanhu vese ivavo vabuditswa musangano naDamson. Damson since kubva kudistrict akakoptwa kubva kubranch kusvika aenda kuprovince. Damson haasa kana vachiti tiri kuvheta maCV, we want to know kuti vanenge vachivhetei. Damson haasati akwanisa 5 years mupati. Damson and the crew rake ndo vari kutaura vanhu kuti maG40, but musi uno ndo vaimhanya kukarijonya vachimhanya nenyaya yekuti kuna amai vachinamirira mastickers. Epworth ndisu chete muHarare mese tantine 7 councillors plus 1 MP. Zvichireva kuti musangano weZANU-PF muEpworth wanga wakabata. We want to know kuti taakubuditswa mumusangano nokuda kwaDamson akoshei, anomborine makore mangani, chaakaitira nyika chii chaangakona. Takumbira vakuruza ngavauye vagadzirise nyaya yaDamson. Vota.